Ya dhirisha. Ngotanga nekuchema chema Ndotaza kuchema chema ndiko. Sekuro tongona ndandinawo msunono uyu. Ko bhero riri kubuda kupi kwa? Bhero riri kubuda kupi? Pana majifa. But ai bhero rezvimoko ka mazokwana sembhero. Ndimazvimoko ndinazo ka. Zvibhondonesa kuzvimoko. But kana izi makabata mari? Makabata mari? 10. Aiwa, haizosvikayo pa 10. Mari? Mari? Asi ma 3. Zvisizo. Asirizo. Saka mina mudhakura kubo mazuva? Andidako mazuva ano, wambona ndidako. Ndatonza Denisa dhakwe. Iwe wakatodhako? Andambodhako. Iyo ndorondisa kuti ndiwadhakwa Dhina. Apa makadhakwa nemakotsi ka? Koi mhosva irodhakwa nemakotsi? Makotsi aina derere mari koyo. Derere mari. Anzi derere mari? Derere mari. Ko ushaina futi apa uda kutotengera derere? Mari inoti nani? Esha? Anotenga kani wangu. Ndike dzaidi kani. Ya, utoganza nederere rake. Muzo nongomutengera bucket rese. Ayo toona kuti ngomchinza life yake. Tomchinza life. Ane hoyi. Ane hoyi. Aderere. Anzi hoyi, asa wakanganza kunza. Wewe. Yo mwana wati chako. Hayi mira ndichende ndichazodzoka. Kudai. Saka uda sekunombona kukisa. Kunobikira chine. Kora nokusa kuno ponchuleta. Ponchuleta chi? Kunotsaka mari. Hanzi nemuriwo here? Nemuriwo here? Tuzu. Uti tumaspice. Tumaspice. Apa kunoita sene tumaspice? Tunosamba nyama iyeyo. Kareji itoriko. Nasi takuda beef. Saka muzaya nokumaintaina? Unouya ndozokuratidza. Machinja? Machinja. Mane new property? More than expected. Serious? More than expected. Saka chimoko chakukwanisa kuspenda 2 hours. My way. Nubu nararira nabwa maringa mabhege gold. Ndozokuona loro. Amira atingodzika tese kasha. Handiri kudzika yo ita zviro zvaunoita chikodzika so. Saka mzukuru akutokwanisa kuspenda 2 hours muri kumhako here? Vunza kare jika. Sekare. Mane chizvi. Uya uonese munhu. Waonese munhu kuti sha. Inogona kurara munhu pacheri parodi chiwira na vunza kare kuti chi. Mabebi. Arutase. Chero Okay. No is not. Because makomai ampinda baby. Makomai munopinda baby swini here. Yamwadi. Ndozvatizovengerwa nevanhu shamani. Kudai so kuvhura maziso 24 inch. TV ese mangonjerese warasi. Vanhu vasiyane nerisukare so waiziya. Saka musikutsva here mudaka? Ayo. No is not. Izvi yo gentleman is good no weather. Wamona gentleman nonzi ne weather yo. Kachiroti kana wakarohwa neclarks kasa kuona zvandandi kurambidza manje warudhenisa ita sei anoizere ndani natongosana anoziva handipapepa pakati iyo siyana kaduruka anokuziva kuti mbatutu asi kuti clarks saka wamuti clarks kanobva avhekiseka but anoketa wai anoziva aiwa kwamuti clarks anovhekiseka anoziva unongomuti mazuva ndikura maclarks aiwa maklasi yanakare zvekuti mwana ngoma ndaimba aiwa zvasiyana manje anozoketa iwe chimbonisiya unotora mavideo aiwa bo ada kusiya pakona waizi papapo wanzoitsakatsokwa iwo anzowaitsoka nyama yekomradza takapedzera wakapedza madhiri ndakapedza madhiri hapo aiwa zvaperera nebhosi wabo ibo